England that you got there. Saska. Dine swag. Black. Money. Friends. Attempt you to touch. Gun on the tongue which go come sana. Attempt you to touch. Gun on the wine asante asana. Attempt you to touch. Kaskumba undone. Attempt you to touch. We have a dance floor undone. Endirimo. Endirimo. We dance. Endirimo. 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 We dariro. Endirimo. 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 We dariro. Oh my god. That aibo. Muri muno mfuti nasi. Ai. Indo inonzi coincidence mdara. Muzaka aibo. Nasi ndutonyara kana kugara padhuze nemi mdara. Kugara pasachapo subuda mdara. Nizono makanditengera beer ndikatakwa batch kudhakwa berera zvekutadza kuona kana road. Nasi monitengera futi. Aibo. Ai. Kana munhu anoti chimdara. Muzaini ndongobhosa mwezi wangu mupfura nepasera pane chinhu chingondita pinda mbao ene mwoyo wangu wangochiramba ai enda padheni chingondipinda mbao mwoyo wangu uchingoti enda padheni chazondikurira mudhara vanazongori kana ndakukandwa munomka chabva chanditora bva chanazondibvunza pasaidi penjepo chaipo mudhara pasaidi pamudhara Sivas DJ Sivas what is your town what is your zvinhu iwe mpana iweka ndebvu rako rekudzungaira iri kai ndiri kusvika pakujurudza majuru nechikunwe nofunga kuti handina kuzviona kuti wandiona ndiri mumota ndichiya kuno kana uchida kutengerwa doro chingotaura mpana ka1 tagara tisinongokurerai muno eheka hamuoni manje mudhara Sivas apa maakuchitaura manje apa maakutaura language ndimowadze zvinhu plus imi muri wechidhaka waridzi wetown unorema zvoti kana imi musimo munomu ina handwanike munomu bhozi mukuona matsagisa mukuona matsagisa muri kuona matsagisa munomu vese vari munomu hapana kana wana anonifarira kana wani munomu zvoti kana imi musimo handigara ndiri munomu mina ndikudze zvonta hanzi uyandikudzemze hanzi tinofaira fani hanzi kana ndine mitinofaira kuzvedza vanhu vane mari kuzvita ana chinimbi kana ndimiwo mudhara zvinoita here izvozvo but mudhara mazondomisewo futi mudhara manje ndokukumbira ise ndakanyarara but apromisika akati kapedzirisisi handikukumbire futi hamundoona ndichikuteerai futi infact kana mukanditengera bhiya ndokuramba ndakanyarara handichataura infact from now handisina chimwe chandichataura ndangonyarara muromo wangu ndisei uchizoti ukadhakwa mfano wangu wozviendera kumba ukadhakwa noise yega kudarika redhiyo iri munomu don't worry mudhara Sivas moona chi nhasi ndakanyarara kuti handisi kuita zvenoise kana zvokuti ndokutaudzai kana kuita sene chingozvimira doro rangu ndakanyarara chizvigaira nhamo dzangu ndichingofunga kuti tii kana kuti zvinzi zvanzi tii kana kuti zvaita sei chingozvifungira zvinhu zvangu chimwa doro ndakanyarara ndichingogaya zvanenge ndichingogaya nditaura nemunhu infact paizvozvo ndakutonyarara kuti ziso ndabvuma mpana iwe unonetsa iwe waita sisi mpe chibrown bhodhoro mpana uyu une lucky nhasi because ndakasvika kugaya kuti wakandisotera lora ka apaya mpana wangu wakagona mpana wangu iwe mpana upa wadonyarara uchaiti kana thanks wangoti zii manje wakakuriteerera richidzika but mudhara ezvino zvinaconfused manje handichaziva manditi ndinyarare ezvino zvimakuti nditaure ndikataura mobva manditi ndinyarare ndikanyarara nobva manditi nditaure ezvino zvandichaziva kuti nditaura here kana kuti ndochinyarara kana ipapa kuti ndochinyarara here kana kuti ndochitaura ndaconfused manje but mudhara mwanzo here maroro andoita huro 1 chete kuita kurira kuti
semunhu unenge warisuwa unonzopaura uchita kurataura kuti apa pfuura zvinhu zvitsvena apa pane something chapfuura paura apa nongoinazonzwa kuti ropa rinenge chita kudairira chita kumhanya chita kunobvuta kuti pane something chapinda unoziva zvinoita mahwinda achimhanyira kunotora mabhegi pabhazi parengi ropa rinenge richimhanya kunotora something kuti doro rinenge chitonzwika rapinda. Watotanga mfana nyarara. But I know that one. No, but stress mdara ngari matenga bea ndimatenga bea mulinde ndigara ndakanyarara pana ndimondi ndinyarara ndine stress mdara stress nozadza mabhegi acho unoona nozadza mabhazi akazara nemabhegi ane stress notara stress yangu nini panapa. Ndinavhura group in Loudon Free Singles. Ndinavhura nana baby one kana one ndiri kufungidzirwa nzinde rakuya pana kam ndorega stress papo ndorega kubvunza kuti ndara chii chinoitika mulife mangu ndiri broke ndakana baby group macho hapana ndakana one ndorega kuchema ere ndara ndorega kuchema ine ndorega kuchema ere lofara uchidora ndikadai uchikufara uchiwaira mari uchitengera nini Dine swag Black